mai vaDog Judah vosara vachiisirwa mushonga mune zvokudya apo vachibva kuradzika mwana wavo Dog Judah. Kusangana kwataita zvakare pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiyo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri kutaura nhau yaamai vaDog Judah. Pobuda nhau dzinova dziri nhau dziri kurwadza zarwadza ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Pobuda mashoko mushure mekunge Standmaster Flex anova akabatsiridza Dog Judah and also akaenda kunoradzika Dog Judah uko kumba kwamai Dog Judah unova uri musha wakatengerwa utsva wakatarisirwa kunzi ugovakwa neBumlow Construction. So Standmaster afonera amai vaDog Judah achivabvunza kuti muchange muripo pamusha wenyu zvarini kuitira kuti veBumlow Construction vasvike pamusha wenyu vakuvakirei. Amai vaJudah vakataura vachiti pane kwandiroda kumboenda ndozodzoka, asi pane zvakamoitika after vanhu vaparadzana vachibva parufu rwaDog Judah. Mai vaJudah vatsanangura vachiti vakaisirwa muchetura mutii yekumwa vari pamusha apa. Zvinova zviri kunzi muzvikafu zvakawanda vakaisirwa mushonga unova wakazobatsiridzwa nehama dzavo dzepedyo dzaivarambidza kudya vakazonodya kuchikoro kwaidzidza mwana wavo uyu. Zvinova zvaita kuti veruzhinji vataure vachiti hama dzepedyo dzobuda pachena kurakidza kuti vari kudzimbikana nezvakaitirwa Dog Judah namai vake pakutengerwa musha nekuvimbiswa kuvakirwa kwavari kuita. And also vanhu votaura vachiti takagara tazvitaura kuti rufu rwaDog Judah rune chekuita nehama pamwe chete neshamwari dzepedyo dziri kudzimbikana nemaropafadzo avangava kuitirwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. So nhau iyi yatenderedzwa ichiziviswa kunzi mai vaDog Judah vakasara vachiisirwa mushonga mutie. Vanhu vari kubatwa nemweya wegodo kusada kuona mai vaDog Judah vachibudirira. Mai aJudah ofira here musha uyu? Tinoti wakaipa haana simba pamusoro peupenyu hwenyu. Ndo mashoko everuzhinji vachitaura pamusoro pechiitikwa ichi. Zvinhu zvekurwadza, zvinhu zvekusiririsa, asi vari kunzi vakapukunyuka pazvese nekuda kwehama dzavo dzaivarambidza kuti ichi musabate, ichi musatore, sezvo pari kunzi pakasiyana nepakasiyana vaiisirwa mushonga uyu. Ndidzo nhau dzataiva tikabata. Tinoramba tichikupai zvizhinji, zvinhu zviri kudzimba mwoyo, zvinhu zvekuradza. Vanhu vari kuti chii chiri kunyanya kuitika kuna mai vaJudah? Vanhu vachiti kune vanhu vasina rudo chokwadi, vari kurwadziwa namai aJudah kechingani. Vamwe vakati munhu akaisira mai Judah ndiye akauraya Judah, akuda kuparadza musha wese. Ndo mashoko evamwe. Ndidzo nhau dzataiva tikabata, zvinhu zviri kusiririsa, zvinhu zviri kurwadza. Ende ukaona munhu achitaura pamashoko anga achitaura pako, unonyatsoona kuti munhu ari kudzimbikana. Ukuwo vasati vapedza kuchema mwana wavo, ukuwo vopiringishwa nedambudziko rimwe rava kuigirwa. Ndidzo nhau dzataiva tikabata pano paHarare Networks.